Ina nimbo blame mukadzi wacho iwe type yana sewiki niwe anonga na matumbo anosvika kumabvi ekuti unotanga wabvisa bhurugu wabvisa hembe upenengura dumbu ira Hello guys, thank you for coming maiziva. Nasitina mkoma Sanda na mkoma Master H panapa mahora na mababy tuma nyama maiziva. Tina Nisha na Tami Moyo. Uyu Tami Moyo ndiwe wekuzaita ningirikini na level sika. Oh sorry. Wozvawa level sindishashiu. Sorry zvako Tami, awana chika. Unongoza kuti makangodaka kufanana so izo but aona chinhu satsangu mani kutsamwa kune leba kana so nasa tumbo apa beat maiziva ringorwa ma freestyle maiziva vari kupinda nyoro maiziva mumwe akutofunga zvemunjolo ipapa bari mukuona chika munjolo iri kupisa muma streets iwe kune sugar daddy rapera munjolo after rabva kumasowe kune manga kwarakabva apsanseka kana apsanseka zvekuimba zvizvangu zvimba imbi ndivava kavarapa nhasi tazotenderana kuti mari haisiwe nosimbisa relationship ka dzonza dzifudzwe nemazita kabara ndodzifudza nhasi ndodzitaura indodzitaura iwe sewikini vari busy kuti anzi go see Victor ndobva vasvika chinosiwa nemujolo wavo maiziva vakanodivorcewa maiziva bari pazimba pasi pekunonokera zvinhu baba harari vakanotanga unonyenga mukadzi wasewikini asati atombo baba harari ofutiso ina nimbo blame mukadzi wacho iwe type yana sewiki niwe anonga na matumbo anosvika kumabvi ekuti unotanga wabvisa bhurugu wabvisa hembe upenengura dumbu ira aiwa mafanzi asewikini musanditsamwira mana kutsamwa kune leba mafanzi maona chi musatsamwa just like the video maizi kutsamwa kune leba maizi musatsamwa mukuona chika guys pavanhu vese vari kuteerera kutsamwa kune leba great man muhombe boys tangomutedzera katobva taprova kuti tisu takagadzira Great Zimbabwe maizi pane vamwe rasa so vamubvunza kuti asi great man akufambe zvakanzi ukandiona ndichifamba tiza shamari iwewe kwakwaya dzimwe zati yo great man iwewe une usimbe nestudio uburitsa bhama zvanzi ako enzwa nemabhama mangana great man anenge achitoda boys amsaiza guys luziva kamukamirira ka freestyle yamukoma Master H Santa Tami na Nisha but amuona chi ndikutofunga ngutoshedza sniper kana na chipo boza sniper kanopuwa benzi kana na wikine uchivayo but amuona chika ini chandutoona apa kama ndichototi chipo atoisa jadeo boza sniper apa pari kuya nebenzi anogona kumitsa matwins chaje guys sewikini pane munhu wavari kujamba guys DJ Ola boys DJ Ola uzati mota yese yatengwa na sewikini vari ngoti congratulations guys, don't forget to subscribe mama like maiza enjoy the show Vitura sul sarugor we ku left Vitura bata dundundu pa chest Vitura move your body like a stick Ukauna vajinyara na cash Vitura but I'm trying to back the weight Vitura though you know you got the taste Je vais singa de toso tamba name later Hands up wana uchinyara wana paper Why introduce a dance Chiwanga varipo kutsoma unofunga majaji Kutsama kwandiri itori discard Handitsamwe nezvandonzwa nzeve dzine mastati Chandaida kusazorota nezvemari ndarimuka maneru ndichikomekedza Mwari Sangwa kunele pamana Sangwa kunele pamana Sangwa kunele pamana Sangwa kunele pamana Amba segemu yemseka Ngwarira voma unotofenzerwa umega Akatsanisa zvinoti pasi mbari nyere mnecha Sangwa kunele pamana Asi munosvona sei kuti tikafaita kubvisa kakushotesa mugame togona kutoponda namo plastic asapanika madius mumukoto zviri straight togona kungobika gango nekuti vamwe izvezvi nini ndototyaini kuunganirwa zvinzi ndatofine kuswera pambangu ndakabroka ndidi kusira vana namo kana ndasofine vakakuona uchizunza zvichavanetsa vachauya vachibvunza Vatendiwana ndichizunza zvichavanetsa vachauya vachibvunza kuti
akakadanzi kanedura ndakafundira kupika keli kelvetura Samoknele pamana, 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 samoknele pamana. Hey guys, don't forget to subscribe Malaika guys. Next video will be coming soon. So my manje ayo is surprise gombe trupa Olinda Chapel na se wiki ni omuringi. Yay! Ni garba one. So you subscribe Malaika guys about them next to wako the next to wako guys. Ha, yewe.